aiwa topinda Happy New Year Happy New Year gogo aiwa Gogo Happy New Year Muza 2094 atabuda kuyanga kauma. Ndakamboti tichararama. Ndakapotswa kane motokari. Apa manje ukona problem yakuitika. Hanzi kare. Mota idzika dzasingaite zvadziri kuita zvekubhuruka izvo. Hanzi dzaitofamba muroad pa. Ayo kutsika pasi. Hatikona ku road dzatiri kufamba. Mira tinzwe gogo. Ndikuba. Gogo iwe kutsika pasi mota yafamba ichitsika pasi. Zvakadaro mota ichitsika pasi. Handiti uri kuona muri kufamba mabhasikoro. Makagadzikwa umu. Handiti. Hanzi imomo maidhoo yanga iri road yainzi road. Maifamba mota dzasingabhuruki kudhara. Hanzi dzwa hanzi dzodzira gogo. Zvakabudziwana baba wake ndizvo unorevesa mwana waJairos. Yesu nguva yedu yatakararama asikuru. Ndo zvaari kutaura chaizvo. Ndinomutsigira hanyepisi. Mota dzaifamba. Mukutaurisa mune chikarara. Mota dzaifamba muroad. Rega gogo vataure vanotsigire. Ayunisi iwe ndakurova. Mota dzaifamba muroad. Painetsa isu manguva dzedu dzatakararama tichiri vasikana. Kune maHonda Fit ndo ainyanya kunetsa. Ndine bhuku randakatoverenga. Kune maAqua nemaWish. Kozoita dzainetsa ainzi. Maaqua mota yainzi apa. Avaverengi. Amuverengi mabhuku ehistory. Avamo mumabhuku enyamo. Hakuna. But gogo. Isu nguva yatakararama vazukuru taipisa. Kune maFacebook nemaTikTok. Gogo ko imi maita here satinonzwa. Pane imwe type yedance. Pane type yedance gogo pindure. Pane type yedance yandakaudzwa yanzi yamaitamba nguva yenyu. Vanzi kutweka. Maita vasikana vakanaka vaya katara vakanaka. Vane zvivakashure zvinotamba. Vaitamba stereki. Alright. Isu nguva yatakararama kune vanhu vaipisa. England yamakungoenda uyu wedu uyu mudhara kutotwa vekure mudhara akachembera kusero mwana ungoti mudhara uyu yakuita zvekurima uyu anzaimba kauya achinzi master echi amuverengi mabhuku mudhara yedu ndidzati aimba mudhara yakushamazive uya master echi anza aijamba kuruka kuenda kudenga saka nevarungu waizadza gogo pauiche akaita sekwakufamba nepauiche izvi kuchembera kukura ndokuaitoimba kubva kare ndanonzi akatamba kubva rina rini vanhu vaifara. Handiti munoona ava sekuru ava vepurazi ava vane komboni yevashandi vavanhu vanonzi madhedhito uyu mudhara wepapa madhedhito munoti haina handizivi zita ramunomu iye uya ari mukomana wainetsa zvokuti waizikava kuti akwanzi kune show isu kwaitwa zvemashow vanhu vaiungana hanzi kudhara vanhu vaitoungana handikuona kuinzwa igogo kwete izvo zvokuti toitirwa online here aiwa kare hanzi gogo ndakutaura gogo kare ndikunyeba here kuti vanhu kana vachida kuita pati iri birthday rako iwo vanhu vaitoungana pamba handikuona zvatakuita zvokuti ibirthday rako takunoriitira kudenga todzoka kwakusina transport yaibva pasi ichienda kudenga wanongosingaendi kudenga anzi zviri pero zvoti anzi even kana muimbi anenge aida kuenda kana kuzoanzi painamirwa zvifesi zvake kumadziro vanga vasingaiti fesi yake ainamirwa pamuti zvakuiswa mumaTV nemuchii kudhara vainamira pamiti tainamira pamiti isi tichiri vasikana taipisa mukatarira makashandisa mafoni handimoona mbuya vajokocha vari pazerapo apa vane vava ndo vaihwa matatu vachiri vasikana ndakaona vakakuwara vainetsa mbuya vaya zvokuti vaitozikama kuti chibhebhi chaibatwa nedzainzi mbinga kwaiva nedzainzi mbinga tiri vasikana dzadzine mari mukatarira mbuya vajokocho vanaro tatu rakaiswiti 16 apa vaiswa matatu vachiri vasikana nguva yedu
titakutaura gogo ndoona vakomana vanomboita vachikangamwa hongu tapinda muna 2095 handisi kuramba handiti 2094 hapana sina kuona zvaiiti handisi kunzwisisa iko zvino ndandati orit ngatichibatanidzai tobatsirana handiti toitawo something chihombe handikunzwa wakaona zvakaita mwana uyu wekwanhingi akatenga uyu ane transport yake uyu muzukuru wekwao anzi horitengokuti iko zvino handiti ndiye ega ari kuendesa vanhu kumwedzi vanhu vese vari kuti wamuri kuona vachitorwa mapicha vari kumwedzi kwakusingasvikike kwaiva kure kana kuti hanzi waitoti iwe denga waiti ukaritarisa raiva kure ranga risiri apa pariri patiri kuona kuti unojamba wabata denga aiwa tasingasweri tiri kudenga zvatikuite zvekuswera uri kudenga indoverenga mabhuku ndosaka ndichipasa saimi gogo nguva yana ndiri nawo mataitu imi maiti manyatso maizikano neipapa nguva yacho isu inini zvazvisinga tatura nyanya kuiswa nevanhu vatsvuku vakanaka vaya mama makatisvaka ini ndine kwandaipisira maita kumafacebook chete zvokuita hedu maita masketsani mavhidhiyo ekusekesa vanhu imi saka maisekesa vanhu vachikupai mari kana mainkozviita ingirandi mazuva maishandisira mahara yaisikapindiki ndakapinda nemaskitsi ndikaenda america necanada isati yakupindika kwakune nekusekesa munhu makoriwa yanga itori kure america yainzi yaitori kure zvekuti waitoenda nemudenga ndokutaurira zvasingaitwe zvekuti yaanayo ushe kuti ari kudzidza egere kuchikoro kwachekuti hanzi munotedza taigona kuti izvo zvamakuita handei timbonoswima tiri kuamerica kokusingasvikike yanga ichiri kure yanga isati yaswedera padhuze inotonzi yakatozoswedera 2073 chakuti kwete manje pasara 5 years tetamu 3000 baba 3000 baba 3000 akapera vakapisa gogo chinopera chinosura imwe information yanenge anayo neage yaari hautanda chaunondudza chakaitika 2005 2006 2010 ndakazviverenga iyo history wakaingwarira ndakangwara kagogo kazoita kaine beskiti iya